ngafoni ndachinja foni ngafoni ndatopiwa mama contacts vedu ve manamba acho ndeye kuZimbabwe gega zvaro nasika airtime kangu kanokwingugwa kupera kuti tsvai Hey, guys, nambokudzai makuwa here. I love diaries. Ndokwandotaura makuwa, ndokwandoshare makuwa angu navanhu vangu kudiaries. Nemafamily angu kudiaries. Guys, nambokudzai makuwa here andaudzwa. Imi zvakaoma imi. Ndituti tinyatsora pekuisa phone. Zvakaoma makuwa andawa tirega timbopedza nyaya ndokunyatsa kubatsa nyaya makuwa. Makuwa andawa. Pane makuwa abuda nepamhiri apa andawa. Ndongomataura angu nokuti ane zvokuita nenyaya dzatombobata bata panapa. Ndimbotraye kuona kuti pane munhu atari kundisira nhamba panhingi apa ari kukonisa ndafonera ava vandapiwa ndifonera kandiona kuti feli wacho akanda here ingakuita live nemi ndakarelaxa kunonakidza naye panongoti go paya ndakagara pachicheya chiya kutoita live ndiri panapa zvatotogona kuti takana 5 hours takatogara panapa takarelaxa kwanzi bakuraitile shelter uda shelter urudawo makuwa uruda makuwa ko Felisa zvacho ngadayire kanai atari kundipa nhamba sinondodi asi bewe tiwe gwa kunaka mirai takatapedza nyaya inozodisturba nyaya tikuda kufambira nyaya yakakora iyoyo gwa iroro rakakora nyaya dzeinzokuinda kuna na ndunge wefeki muchinopiwa zvinhu zvokurombesa izvi mirai kune zvikuti ndine vhidhiyo ka ndokutadzai vhidhiyo munyatsokuona vhidhiyo ndangopiwawo asi ndokukusheyawo nemi kuti munyatsokuzvionera vhidhiyo kune imba yanesa nenyoka uko nyoka dzobuda muridzi wakafa manje manje apa musikana maslay queen aya wakafa manje manje nyoka dzaakubuda pose pose kungogara pasi pakudai nyoka inobuda pa ivaya vanobata nyoka vakauya vakati type yenyoka yatizivi hatibati nyoka dzakadai saka kune unonzi kwa unonzani hameno chakuzera chisera cho riri ndani chazokudzai ndiye wakutoita zvokubasa akatowana contract yekubata nyoka pamumba imomo watove necontract pamba pacho watove necontract yekubata mai mwana munhu akuvaka dzimba 35 mai mwana pamwe nyaya iyi munoisiva guys vamwe vacho nyaya iyi munotoisiva anditi ikutika yakatika kuchandoko munhu akakoromba kuno kuZimbabwe akatenga dzimba 35 kuna na Borodeo kwarare uko 30 kwai una na Borodeo Eastleigh kupi pamene kuna na Harare uko anoona akatenga dzimba 3 muno 4 muno kwai ku 4 ways muno kwai speaker amakuwa adira speaker ndira queen speaker ndira queen kini ndo wane speaker na speaker hey speaker ndira queen anzameni ndikwanza maskati mailunga malive aya anenge asiri malive aya ari serious anenge ari malive ekuti echingoseka wedu tichingotamba kana kuti pakaita emergency senge iyo yatawira apa inenge iri emergency yandoona yemwana ari kutsvaga arasika nhungo andi tozongojoinza imwe ndendambowawo pane ndisiri palive panyadzi muzanendamboudzwa nemadiaries kuseri ndozongojoinzawo nichingokudzaiwo animaona ndozongojoinza nichingokudzaiwo nyaya yakaoma chirega itipedza nyaya mwana ninyatsokukurondedzerai zvisere nezvenyaya iyi munyatsokuona hanzi maona here hasi ndapona ndakangomirira iyo nhikikiri yacho iyo namba yadai ndopuwa naFelisa kune vatwa yabata vanhu vekudzira amene kumadzibwa watu wabata vanhu veko anditi abata vanhu veko hanzi vanacho vakati ngautitaure zvino handichazivi ndiyo nada nditange ndawa kuti haufa ndimufonere tiwe ndakamirira kanhamba shamwari ndakamirira nhamba dzacho zvokuwhatsapp ndakanda apa network yangu yabva yangoti zita pa handichazivi kuti ndikatambura ipo pane network regai ndichoita zvokunyora ndikudaidzirei ndimbototsvaka imwe foni ndiona kuti kuendepi imwe foni yacho yangotozivikiti network yangu ipapa ndikutotambura ipapa kuti ndoita seiko mumba makwe
Wi-Fi yako yakadhakwa. Unoshandisa chi? Vodacom. Network Wi-Fi. Alright. But inobata zvakanaka wani Vodacom. Kuna kuinoneta kukangoita sokuti kwakwidibira inoneta. Imo mtown. Ndatombobuda aiwa ndizari mutown sikumelini ndogara kumberi uko kumberi kwekrunda. Kumapurazi uko. Kumapuloju. Yesu. Saka murume wako akatokurura murungu yawu unotone plot saka iwe ugereka iwe. Ha ugere kumapuloti uko. Hadi nani? Murume wako hadi newe. Honeni uye murungu uyu. Komudzo zvambontorawo zvambonisa kulanchi. Hey, zvakaoma. You must tell him to invite me for a bride at the plots. Let me write with the marker back. Oh. Nyora, unowashona here we murungu wako? Murungu wako unowashona? Anowashona here we murume wako iwe? Anowashona? Awi. Tokona kumunye yedu zvembijana ari pake antashuwi. Iwe ugere iwe. Saka purazi wako unotosigwa purazi ka iwe. YekuZimbabwe ndeye muno? Alright, 074 385. Mira. 074 385 handire. 385 Then unewo yari kundifonera ondianiko. Pamwe ndiwo vanhu vachikuchiredziwa. Ndofunga ndiwo. But ndiri kufona dzina rega ndimbozikata toni. Apa dzakuramba kukati. 385 Mira ndichodzokera yatobva nekufona kwaitwa ipapa zvacho. Anyway, 0743850653. 0653 Yeah, Mighty Nyiko. Vanobva kusaidhi reko kokunhingirikiri uko. Vanotanzi ndinobva kuchigwedziva ndakatodzidza pachigwedzi. Saka pandavabvunza kuti nekwavachauke zvikanzi avakawanisisa vakazarisa kuti handizvi kuti vati vatopira tikati manje mazita avhunzwa nemwana ari kutaurwa nemwana regai sitineri vataure nemi ndovanga vanzwisisa. Alright, rega ndivafonere wagona atozvitaura zveyaba munini timbohwa kuti ugere kaiwe haufa. Alright, sharp okay, timbofonera vava 074 385 385 0653. Right. Hello, makadien. Tiriyo, tapiwa namba dzenyu naFelistas. Saka tikumbira rubatsiro vedu we pane mwana watinaye panapa wangonongwa asi unoti unobva ichiko chiredzi triangle ameno samwe kune side anzi ndakadza pa chibwedziva ipapa ndo paakadzidza unoti pa secondary pana teacher varipo vanonzi kwai tichani dumi hanzi mai dumi vanonzi mai dumi murume wavo ndi teacher ipapapo anoti ihama yake handisiti mungaziva mwana iye anoti iye mai vake vanonzi Netsai Chauke vanoshanda kunokamiwa mombe. Ari kunonzi kunonzi kumabopani. Anoti aigara nasekuru vake vanonzi Kava. Kava. Kwai pamba pavo pane kudzidzo pane vanonzi mai Dorothy. Kana makabva kuchikoro kudhara asi munogara kudziza nekwachedzibwa ikoko.
ondipinduka. Asi pari padhuze here kwamunogara imi kana kuti vana vaimwenda kuchikoreko chete? Kuembita. Oh. Asi anoti aigara nepachikoro pache. Kuna sekuru una imi kuchilombo nokuchidziwa kuri zvakadini nekuti zvakadii kuchilambo ameni kuchilombo. Kure. Kuchilonga kudhuze nekuhipo valley takuda kuinda kuchiredzo. Hachibweziwa nzvimbo handikati ndingamumarangurira sei. Tiri pachilonga tinotokwira kana ma30 randa kuenda koningirikiri kuchibweziwa. Oh. Saka zvaitoda iye ndichimubvunza kuti unonzani unobva kuti vana nhingi unovaziva here. Iye semunhu aipinda pachikoro ipapa anogona kuvaziva ndomubvunzisa kuti unobva kupi kwacho. Okay. Mune nhamba dzechikoro here? Dzechi? Dzepachikoro? Handina. Hamuna nhamba dzepachikoro? Maizida nhamba idzi dzepachikoro and then mugona kubvunza. Nokuti semwana ari kuti akadzidzapo gore rapera. Saka angouya ega here kana kuti vanhu vangoita zvokumukidnap? Unoti akauya nanhikikiri na mainini. Kwai mainini avasi handivazivi. Mai ndo vakangoti inda namainini avaunodza kuchikoro kuSouth Africa. Ndokuya kwaakaita. Saka mainini avanonzi ndo vangomuti rongedza nhasi. Kwakumutora kwakunomukanda mutaxi yanga ichienda kumabopani. Ari kumabopani zve? Ndobva vatomupa 800. But chikunetsa chekuti handizivi kuti maopani nyacho iri handisinyatsohwisisa kuti zviri kufamba sei. Tangoda kuti mwana aende kuchikoro. Saka headmaster ndiye munomuziva here headmaster pachikoro apa? Headmaster wezvezvo handitomuzivi. Amuziva aripo? Ko kunonzi kune orphanage iri kudhuze naikoko munogona kuziva zita rayo tiigoogle. Orphanage. Kudhuze nekudzibwe uko. Kwai kune orphanage iriko iri home inogara vana vechikoro munoiziva? Alright, segai nditange ndabvunza nditaura nevane mwana ndikufonderai back. Alright. Guys, this is a dead end. Iyi dead end zvakare. Iyi dead end futi. Nachazivini. Right, pane umwe amboisa dzimwe nhamba achitanzi pachikoro. Hanzi pachikoro paive neprogram last year vane macontacts ema-school staff. Regai tifonere uyu. Manje kwakufona kuZimbabwe kako. Mana. Inopera airtime nasi. Pachibwedziva. Mwana akadza pachibwedziva. Hello. Makadii. Tiripo makadii. Tiripo. Ndinoitwawo SIS MELLY ne. Oh, how are you? Ndiri right, muri right? Mushe, how are you doing? I'm good. Ndapiwa namba dzenyu nasomeone. All right, okay. Asi ndatona kuti munenge munotinozivana. Vari kuti vari kuti pane mwana watiri kutsvagira kukomaraini kwakabva. Saka muri kunzi makamboita program amene pachikoro ipapapo kuti mungaita maybe ma contacts ema-teacher or headmaster or something pachikoro apa tiwane kutsvagira kuti mwana uyu chibwedziva. Where is it? Kuchipingi. Kuchiredzi. Chiredzi handiti? All right. Saka mukuda ma-details at least tikaona phone number yaheadmaster kana kuti noti mwana kuti akaguma last year aidza pachikoro icho chichi kuprimary ari grade 6. Saka if tikavawana maybe vanokwanisa kuti leader kuti mwana noti mwana something is wrong. Haanyatsoziva information yakwana but ari kutanga achita grade 6 apa ari kuti ane 14 years. Saka maybe headmaster anogona kutibatsira kuti tisvike pamba pemwana uyu. Great. Is your number on WhatsApp? Yes, it is. All right. Saka, let me talk to our Chirezi focal person. Okay. So that she can give us the details and then I'll get back to you on WhatsApp. All right. Thank you very much, my sister. Bless you. All
All right, thank you. Sharp. Right. At least apa tinenge taane lead. Ari kuchirega nditsvage number because anzi vakamboita ma projects kuchikoro kuside kokoko. Saka kana vanhu vane ma numbers ema headmaster nema teacher nechichiye kuchikoro. Saka regai tinzwe kuti pane zvingabuda here. Panenge pane chimuko apa. Tikawana number yaadmin. Obviously tichawana cell phone number ya headmaster. Tawana pane mwana. Wochituza kuti mwana uyu vanomusiva here. Right, segai taure nyaya yenyoka tichimirira nhamba iuye. Saka maaudio anozogona kunzwika anozi voice pamaaudio mireto pane uya ndingaita nayo here pamaaudio apa nechinanga zviri sei usaita noise mastreet iwe usaita noise mastreet nechinanga unoblokwa usasiya kudefenda SIS MELLY unoblokwa iwe ndikukata ndo ari kufona pafoni this is the phone yandiri kushandisa kuita live iko zvino yari kufona anzanikonda wona ividhiyo yenyoka inyoka idzo mumba hamusi kuona sorry, that a mistake. That's not what actually. Kutanga kutamba leo. Iyo nyoka iyi. Hamusi kuona manje ndokuita se iyi nyoka iyi. Iyo. Wani yacho iyi. Iyo. This thing is cheeky. Yeah. Zinga iti. Now let me do that. Yeah. Switch your camera. How? Don't switch your say camera. Don't switch your say camera. Don't switch your say. Big camera. How? Alright, so mirai. Mundi diko. Switch your say. Don't switch your say, guys. Saka ndo ita say kuti muone. Uyo ndiye akatizopiwa contract yekubata nyoka pamba apa. Yeah. Sorry, that a mistake. That's not what actually. Kutanga kutamba leo. Hanzi anonzi chawa. Anonzi chawa. Hanzi anonzi chawa munhu uyu. This thing is cheeky. Yeah. Zinga iti. Alright, mirai ndahwisa zvamukutaura. Mirai. Matini chene back camera. Sei ku inguzizweni. So. Ndizvo. Ndodai. Ndizvo here guys, ina ndisi kuiswa mukutaura ini. Ndizvo here.
ndizvo here ndotena kamera kufoni iyi ndotina kuseri kudai so ndo playa video yanonzi chawa alright kwai ndofunga kudai so right so handiti ndovhura nikikiriya right Sorry. That a mistake. That's not correction. Utanga kutamba leo. muimba 1 muri kubuda nyoka 3 one time dzisingazikamwe SPS inonzi SP waterman inobata nyoka iyi This thing is cheeky. Yeah. Zingaiti. Now let me do that. Yeah. Mira ndio. right ndedze makonda tsauya alright right makonda tsauya saka nyoka idzi zviri kuitika ndezvekudai so guys alright mira nitore macontacts tone timbotora macontacts tikudzwa inyaya behind the snakes Thank you, Noma. You have dialed is not available at the moment. Please try again later. Right. And the number not available. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Number not available, guys. In number zaid masera. In number zaid masera. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again. Okay, titrepa ngudarubva kuchikoro. Right. Saka musikana uyu apparently angari slay queen. Handika achigara kunzezi kunyika dzechando chano dzanchatauri zita chacho kasi vazhinji venyu munoziva nyaya iyi. Handika achigara kunzi nyika dzekuchando idzodzi idzi. Saka musikana uyu akauya akamboya kuno kumukadzi ushu. Ndokuita zvaakaita kwana sekuruku. Ndokupuwa zvokuakapuwa. Zvokuti akwanise kuti adi abooste zvinhu zvake. Ndobva atoita mari yemuwandu. Ndokutenga dzimba muno muSouth Africa ku4 ways uko handitika ndobva tenga dzimba 4 muno ndobva tenga dzimba 35 kuZimbabwe hani muri kuona saka apparently sekuru vakamupa zvinhu ava vakazoya musikana uyu zviri kuita akashayika recently apa ashayika recently manje apa achangovigwa sekuru vaya vakamupa zvinhu ndobva vachiuya pamariro ndokuti ndavingawo pano handika ndine imba yangu yandakapromiswa nani
naningi ushenze tauri zita asati afa. Handimaona. Dzimba kwete dzimba dzekunyepedzera kafadzai. Dzimba mazidzimba Marare yosomo aitonzi mbinga resi. Mazidzimba kwete imba yekutamba mukona senge iyi. Iwai uri kuinda nyaya zve. Iwai kune nyaya. Sekuru vakati saka akakanipromisa imba yangu. Ndindakamupa kuta kuti aite zvinhu zvese izvi. Handiti mai vemusikana vanga varipo neava dzimusikana vakati isusu hatina zvatakaudziwa. Hatichiziva tikwanisa kuti humu ndiwayu. Hatikwanisa kuti tikupe ichi tingokuendai over imba just like that. Remember yanga iri secret yemusikana ushu na sekura. Handimaona. Vana mai vaiva nehama dzemusikana vakati get away. Handimaona. Aive nemurume wake zvikanzi get away. Saka apparently padzimba dzakawandisa kaidzi murukadzi afa manje avigwa andika vanga vane vana vese 3. Murume hama dzemukadzi audata undlire dzakuda kudzinga aigara kuchando vakuda kudzinga murume. Handimaona kuti murume achidini murume achibva pavasara nedzimba. Handimaona saka murume apparently vanga vakachata plus hanzi musikana yakanyora will. Saka nyoka dzatanga kuti hanzizvo sekuru vakati alright mukuramba ndipa imba yangu indiri ndakamugadzira kuti zvinhu zvese zvamuna dzimba hanzi vakataura nemanhamba edzimba ndiri ndagadzira zvinhu izvi moramba kuti mundipe unonzi mugove wangu. Handimaona saka mumba munotaura mudzimba muchadzigara sei. Dzimba dzose dziri kutambura nenyoka mai mwana. Uyu munhu wamunoti chawo kwanza akatopiwa contract yekuti ameno tiraitakadziwa nepi anogara kuchandoka. Saka kudai tindedze kuchando akatipa kwenda tembeta nyoka kungogara pasofa kudai so. Saka vana vakanzi vakatotiza kumba kwavachagariko. Handimaona vana vakatotiza vakatoinda kunogara kunana mbuya vavo mumba murume yakasara. Handimaona mumba ari 1 achita nditizi mba macho mangu achigara muzimba irorosi. Saka nyoka ndotukwa kuti pasofa kudai nyoka inobuda. Saka pakadedzwa veSPCA vaiva vanobata mhuka vaiva nyoka vakauya vakati type yenyoka yatizivi hatikwanisi kubata nyoka inobva varamba vakatasatamboiona tizivi nyoka iyi. Saka uyu chiwa uyu ndiye ari kuzongodi akatopa contract anoya achibata ega nyoka idzi dzino everyday kungoti ugare pasofa kudai nyoka yabuda kungoti upinde wakadai so maona matozoto nyoka yatobuda. Handimaona hanzi akafa zvisingawisiki. Hanzi akafa mysteriously ipapa pamanje ndetiona kuti maaudio anoplay kairi ndetiona hanzi akafa manje pasisingawisiki. Nyaya hanzi yakabuda pa kuZimbabwe panews yakabuda kuZimbabwe panews. Nyaya iyi yabuda paZimbabwe panews ikazobuda muHerald muchi amene newspaper kuZimbabwe yakabuda futuko. Iyo inyaya iyoyi kaitiwe maaudio yatumirwa hanzi kumba kwaPrecious hanzi neSPCA vakauya hanzi vatotore type yenyoka yakadai so sabva vakazoenda kunodedza inonzi hanzi snake charmer ndiye uyu hanzi akazodzibata. Izvi zvakanyanya apo unoziva kuti mumatiles nyoka haifaniri normal snake chaicho haiite zvaikuita mumatiles handi unoziva makuwai funga iyo ndosaka yakaita sei yakaramba pakaipa mwana pakaipa. Apa vanhu vakutoseka ayo makazinzi acho akatora vhidhiyo vakuseka mumwana makuwai muri kumawaka. Hanzi akafa anonzi Precious. Tariro unoziva nyaya yacho. Tariro ndiye anoziva nyaya iyi. Hamona inandozi iguwa iri rangatotoitwa apa ini handinatoiziva iri rimwe rachazitaura nekuti ndikaplaya rimwe voice note rine justi rose vanhu vacho anozoziva kuti ndariwanepi. Hanimariona saka kwai ndo zvikutoitika izvi zvemakazins ndo akadotora mavhidhiyo ndo akutodai so anonzi Precious. Ini handitomuzivo waivewe kupinda imasi kwai waigara kuchando Precious wachona iyi kwai waigara kuchando ndonyaya yachona iyo. Saka ndo nyaya iripo. Saka kana musati mainda papa yakwana sekuru kunoti muri kunoda kunogamuchira zvinhu zvekupiwa hanzi okay pane nafona apa. Uyane nyaya neni uyu maiwe iyi inoitwa mangwana iyi yatimbowa. Sorry muningina ndataona mizikoli yako uri sei. SIS MELLY pana chidofona chidoti namba dzaheadmaster dzaiswa pamamchitraja mavideos hadzisi kupinda. Okay saka ndiri kungodzitry. Okay saka ufa munhu wako akazodi kangonyarara uyu
ndakamufonera ndichida kumubvunza kuti afa SIS MELLY kozi wakandibvunza kuti ko munhu wako asati auya haana kundireplya. Pamwe zvamunakira. Ndakatoti pamwe ndatoita dzungu ndini but ndakatotaura naye cause paakatondudza she wasn't okay, so I don't know. Ndaifunga kuti pamwe ndozombonomucheka kumba kwoko kwaanogara, pamwe she's going through a lot handizivi. Okay, amen, rikatigona. Alright, ndakanomucheka ndichakutumirai audio. Alright, pakaona. Ndokufonerai. Alright, sharp. Anonzi kwanza hanzi anoti akaita COVID, asi yanga isiri COVID. Kwai akaita COVID vachibva kubirthday party rake kwakanga aenda ameno kuti kupi kune imwe nyika kwakanga aenda kubirthday party kunofara kwai neshamwari yake achidzoka ndobva angonzi aita COVID. Ishamwari anamboita COVID. Kwai ndokutofa. Anomaona, kwai ndokutofa. Hanzi anombofa neCOVID imi. Kwai anombofa neCOVID. Kumatapi kumbari, Tasha kumambari kune dzimba dzakadaro here Tasha iwe. Kumbara kuna dzimba dzadaro dzimba kuna na Brooks uko kupi kwararoko. Amen. Kwanza ive nemari kuti shoma imi. Hanzi haisi COVID yakamura handiti kukudzahira asikana. Inanga ndizonyatsogona kutora makuwa. Kunge Queen. Hanimona. Handizogona kunge Queen kunge Chihera. Chihera na Queen vane talenta ka ikeria yavo. Ini onde ndingete kungojoba jobawo. Hanimona. Indakangowawo kuti kwa ya history COVID. Hanzi haisi COVID. Hanimona. Hanzi haisi COVID vakatenda kubirthday party na bro wake vakatodzoka. Kuya akaita sokuti hanzi COVID. Handitika ndobva COVID yatomutora asi haisi COVID. Idizvo zvinyoka idzi zvangadzonesa idzi. Kwai nokuti pane zvinhu zvanga zvoda kuti zviitiwe. Hanimaona asi kuti iye kuda wanga asisaiti here kuti wanga audiyo kuda wanga ashotesa inonzi chii sacrifice ameno. Anokunoitwa masacrifice inogona mbonzi mboya neropa ranhingi kana kuti mboya nemusoro wemunhu kana kuti mboya nani ameno zvinenge zvichiitwa kokoko. Manimaona saka hanzi maromo kwai ndipewo namba kuendese kurupure kuZimbabwe ukachida nogona kutsvakira hanzi fini rake paFacebook kaitigonoitsvakawo hanzi atudzi nai Brian mukatedza zvaBrian ogara America uko ndoko anogara indogara kuno South Africa kana vanhu dziri kuno South Africa dzikandiataka nai Brian ogara America uko kwaanogara vanomuonepi plus Brian Queen number 1 pamakuwa handiti evidence number 2 pamakuwa iye Brian number 3 pamakuwa saka vanenge vane dzotiko murose ka vanenge vane dzotiko murose 3 ya vanhu vari dangerous vakaipa nokuti juice rose ndoko vanoriwana ikoko ndoko vanoribata vanyatsogona kutaura kuwa kuti gogo hanimona zvino ndomboita ndichidiwo ndichingo izvozvo ndiremerawo zvinhu zvacho zvemakuwa izvi hanimona ndichingozotaurawo hangu wose kuti ndinangowawo asi zvakangoomawo nyaya dzemakuwa dzikangooma nyaya dzavanhu idzi tuchasinya kujara. Shakira Doi is back. Ndavhurira mwana udhodha yawe video yacho riri papiko ndine video yacho SIS MELLY haisi COVID. Good ndipo nikikiri video iwe nditonyatsokuona zvinhu manje ndingochidarikawo isati tomomazivi amona kuti nyaya iyi yakato expire takutozvibatawo nokutothrough madhayari zatotipawo tasingambozvizivisi kuti kune nyaya dzakadai tasingatombodzidzisi kuti kune nyaya dzakadai isu asi America here Precious funeral patanonzi Precious ani nditoenda yotsvakawo Jeff arisi gwa ina nyatso kuri wisa gwa racho inokuti Jeff kwai anozani Precious ikatinde ku Facebook zvakati jamba sei kwezvozvi saka bhera riri kudza ndafunga kuti imota yake Precious matanzi Precious ani majakara matanzi Precious ani tundono nyakujara Precious nyakujara ndipirizo zvo zvanga siri munhu mukuru izvo
zvanga siri munhu mukuru naimi. Zvari vana vadiki naimi. Zvari vana vadiki naimi. Vana vadiki diki naimi. Kuchiko. Funeral yacho. Naimi vana vadiki vakadai so saka muri kuona nyaya yangu pane nyangu ndebe kudai so. Sena nezvekuchiva zvinhu zvamusingazivi. Manzwa. Musachive zvinhu zvamusingazivi. Mozoona video tapedza kutaura pane ndoda kuonawo video racho iroro. Mozoona asiri iyo yanenge ane white here uchu. Hanti ndiye here. Hasiri here uchu. Apa ne red mwana mudiki uyu hanti ndiye. Kamwana akanti ndiye uyu. Kane red akanti ndiye. Handi muri kuona. Saka muri kuona tanoda kuzama kutaura nezvekudai vana madhumbi. Gutsikanai muri pamuri papo. Mazviwa. Musada mo. Musachive zvinhu zvamusingazivi. Zviri kubva nekupi. Esi Grace. Musachive zvamuri kuzati zvinhu zvakabva nekupi. Manzwa. Imimi usiku pamunenge makavata muchitidza ngonono paya. Kune vanenge vachiita zvavanenge vachiita kwakasiyana siyana zvibinge zvavo. Kana kuti vanenge vachifidha zvinhu zvavo kuti mari ipinde. Kuna munhu anongononyukura mari padzinenge dzichirutswa nezvinorutsa. Handi mazviona. Gutsikana ne 3000 yako yoyo. Gutsikana nungu. It's okay chikandamina. It's okay gumbo. It's okay like that. Hauna bhasikoro rako. It's okay. Handika mirira nguva yaMwari chakwana. We all start from somewhere. Hani muri kunzwa. Izvi zvokuda kufarira. Zvokuda kuita competition naningi nokuti waona kuti ningi wakuita competition naye. Handika source of wealth yemunhu apa uizivi. Vamwana kuita zvimakambani inonzi cover up. Hani muri kunzwa. Vamwana cover up uyu makambani cover up. Tukambani tusina kana zviripo. Hani maona. Asi source yemari yake chaiyo. Inenge isiri chikambani chocho. Handi mashona. Kune mari kuti ati muti anga ane kambani wana achita mari dzake. Handi mashona. Mwana anotenga dzimba 35 pazera rake iri nedzimba dzakawanda wanda mu 4 ways. Handi mona. Inenge iri kambani ipi yakadaro? Ikambani ipi yakadaro? Hakuna. Handi mashona. Saka vazhinji vanenge vane zvinhu zvavo zvekuita cover up. Kasi chokwadi chiripo choti behind kune zviri kuitwa. Handi mona. Sezvita Nigerians anoita zvimafoni zvimashop zvokugadzira mafuta zvokugadzira foni. Oita zvimashop zvotengesa zvikafu zvokuma Nigeria zvi. Oita zvinenge zvitengesa kana mafuta ekuzora. Handi mona. Kasi mari yavanenge vane muwandoka behind those small businesses kune madrugs. Kune madrugs. KuZimbabwe naye ana iwe chigara kwaunogara ungafunzwa nani? Andi mazviona. Siyana inenyaya peer pressure. Peer pressure yekuda kuti ningi tanga tiri madhumbe tese angozosimuka adai zvabva nekupi. Vanhu vari kuita zvakasiyana siyana kunzoko. Mazviwa. Wonai mwana mudiki uyu. Mwana mudiki samunyaza zvondoramika kuti mwana mudiki uyu. Hanzi waiverenga kupi iwewe maiwekani hanzi yowe the story ya pressure is something else. Quite the traditional healer went to the family to take his goblins back as no one. Hanzi akati ndokumbira nyoka dzangu iye nganga. Hanzi akadzokera akati kana maramba paimba chindipai nyoka dzangu sedziri pano. Ndipei nyoka dzangu because hapasina munhu ari kudzifidha. Andi mashona. Saka vaya kuti vazoti nyoka dzanga dziri pai havazvisivi. Yanga iri secret yake iye. Kuti avazoti nyoka dziri pai dzadzifidwa sei hakuna munhu anoziva. Nganga yauya yakuda imba yayo nenyoka dzayo. Andi mashona. Saka gutsikanai vasikana. Sekwai kunzi kupi kwaana chinhu arifamba nemakumbo batukusa zvauri kuita. Hanomaona. Sekai kunzi kupi kwaanoshanda mumba isibo. Asi usiku ukauya unovata hope dzichiuya. Hanoona. Unovata hope dzeumambo. Hanoona. Usada kuita competition. Usamhanya resi yako. Hauna panguva ya hauna. Tamba iri kurira. Mazvinzwa. Tamba iri kurira panguva ya kana usina hauna. Tamba iri kurira. Mhanya nechikorobo.
dzaifidwa but tisese dzaifidwa naye hatizivi pamwe dzakazola iye hanimaona nenyaya yekuti pamwe blood dzekumpara ngati sipo tikabva dzasveta iye hanimaona hakuna covid hanimozati panenge pangofiwawo hapashaipiwo chigwere chekunzi munhu afane chakati hapashaipiwo chekunzi munhu afane chakati hapana pana uzinzi kwanzi avigwa no cause of death hazviiti panotonyorwa cause of death chete panotowanikwa chinonyorwa handimaona it's okay guys kugara mu1 room it's okay mazvinzwa it's okay kugara mu2 rooms kusvikira zvinhu zvako zvaita handimanzwa it's okay kuloja ipapo kusvikira zvako zvaita pressure siyanai nekupiwa pressure nevanhu manzwa siyanai nekupiwa pressure nevanhu itai yamuri kuita iyoyo bho zvekuti itai yamuri kuita iyoyo musatombosara muchibatikana kana kuti chienda tikudini chiwigi ichocho pfeka chiwigi ichocho kusvikira mheno vachingoti kai chiwigi chinenge ndichocho chiripo ndo zviripo izvozvo vanhu ngavatoshanda nezviripo arida kukomenda iwe ngatokomenda zviripo ngatoshanda nezviripo handika chiwigi chakabuda hanzi mustreet she was a forex trader forex trader tashiti inokutengera dzimba iwe shamwari kune forex traders atoziva isu vakuru vemaforex traders havana dzimba 35 shamwari nedzimba 66 munana unonzi Kempton Park uko kwai Kempton Park unonzi chamene ukoko hamona guys your peace is very important very important protect your peace hanimaudza musaenda kunoromba don't go and romba zviri nani urare wadyasadza nemvura ine salt asi usiku chitika kana wapinda mumachira kudai so unoita kurota wopedza umambo uri mamo hani mazviona zviri nani urare wadyasadza nenzungu dzine munyu asi uchitika kana wavata kudai soka unodza ende unoihwa kuti ndakapombonoka hauna zvinokunesa unonzwa kuti ndine freedom usina chinhu mufiriji wakatodzima firiji kuti hamuna kana ingomanzi chaiyo hamuna handitozoti manheru ndiri kudya nei vana ndiri kuvapa chii kasi unenge uchinzwa kuti kune kamika peace of mind kanenge kari mauriso kanhu kakakosha zvisingaiti kanhu ikako kakakosha zvisingatomboiti kanhu ikako pane kuda kumhanyidzana kuti kwai ndingazodai ndoda kudai ndingazodai peer pressure you should know by now guys by now you should know peer pressure kuti inoitisa sei vanhu mafanira kuzviziva idyaidza nesol there's nothing wrong with that there's nothing wrong in eating sadza and vegetables ndinojaza nemavegetables ndisina nyama sometimes true kudai zvindisitorina zvakandipresa ndigojeza nemavegetables ndigoya palive tigoseka palive apa tigotaura nyaya tigoseka tigofadzana ndigoenda unovata amumbofuma akachiziva sisimeni vajeza nematemba imi amufuma akachiziva imi amufuma akachiziva kasi zuva rotodarika musiwo usiku hounotodarika mangwata kutopinda mune chimwe chikamu ndofuma makuseni ndotooniti ndoona ipiko yekutamba ndotoona zvichitoendeka ende nditomuisa lipstick yangu iyoyo ndotoenda kuti vasikana uyaitaure palive yai kune nyaya totoya palive peace of mind imototi sisimele ende muri mufurisi inda muchigara muchingori muhappy peace of mind is important mukaona guys ukagodzisa kuita peace of mind ka you are not even bothered nezvinhu zvisina nebasa rese zvinhu zvisina nebasa they will never bother you at all ukangozva kuti ndine peace of mind yangu zvinhu zvisina nebasa rese kanongozvitora semajokisi you take everything semajokisi haumbozvibati zvokuzvisa pahanapa animaona exactly kuti mukasingazviti nhasi ndiri kudyei ndisikatomboziva kuti nhasi ndiri kutodya nechiyameno ikoko but mari vane vewe yavanongo pane zvinozongoitika so zviriko zvinongoitika kuti uzongodya musi iwoyo ameno kuti zviri but zviriko kutobholisa mapotatoes ako kukwatisa mapotatoes ayakuisa onion nematomatisi kutobika sidza kutodya nemapotatoes pana asina mbojeza nemapotatoes ere apa guys aripo ere asina mbojeza nemapotatoes apa aripo tinodya zani mapotatoes kana zvakatosunga kuti nka unonyatsotorirova kudzidzisa vana kuti matamusidasadza makaguta imi muchavata kana makwanzana mucharimukira zani mapotatoes muchadya muchatorimukira muchadya imi ndekwenyiro ndigotorikinditsa ndigonorara hope kudai ugowanza ungachiti hatizvidiva kumuka usiku achinogwendepedza nzara yaruma mudumbu handi mazviona kuwapuwa pressure zvimabhegi zvinodhura izvi zvihembe zvinodhura mabhandi anodhura bhande 1 renge chiita 6000 chibhegi handibhegi regai vanoafodha vaite chihandibhegi 1 chinenge chiita kana 12000 rands kunotenga regai vanoafodha vaite iwe kana usati waafodha usazvipe pressure kuti unozvinyima kufangwa kunotengesa hanzi chikona uyu hanzi mufanga kutengesa mauche yacho ndogoma wanepi kutengesa panenge pasinazve
ndogomawanepi dai ndaigadzira mauche ndaiti ndotengesa zvino hapana andimaona sidza nemazai sidza nemazai kufry sidza nemazai kude mazai kuisa maunye nemadomati simai mwana kutobika sidza kutodya kuziva kutorova pasi kutoenda ndingatenge bhegi re12,000 guys ini chiziva zvinangwa zvangu ndingatenga bhegi re15,000 chiziva regai vanoafodha vaite guys vanoafodha let them do because vakashanda kudhara vanoafodha iwe usati wakuafodha iwe neni takangofanana handimaona hatitenge wigi ye16,000 isu kana 15,000 isu tinotenga wigi dzedu kuna small street uko kudragon city uko kune mawigi ari ikoko ndokatotenga mawigi ndo atinoafodha handimaona ndo atinoafodha ikoko hanzi hembe totopfeka idzodzo dzekumafaransisa ikoko imo muna small street muya ndo matotoinda imo memeya kuno ende kana ndadzipfeka dzandifita mungaizive kuti yabuda kuna small street ndingaenda kusenton uko kana tikuzara kunotenga zeta handiafodhi handitwe handibvumidze kuti handite peer pressure ini handibate handite ina hangu paupenyu hwangu ndofunga chero ndikaita marika handingatengi bhegi rachero 12,000 pafairfair handingatengi bhegi re12,000 hazviti kana kuti wigi ye16,000 chero mari ndikaiita nhasi guys kuti mwari vati ndadurura 50 million pamberi pako iyi handingatengi wigi ye16 million handibati ndingatonori free carrot ndingatonori carrot yangu yakanaka musoro kana kunosungwa mabhanzi angu akanaka musoro mekuti ndenichingonzi yes handimaona hembe tikapinda muna nasmall city meme unoona dzimwe dziri pa 50 rand pa special guys there's nothing wrong in wearing that there's nothing wrong kusunga mabhanda eguchi efeki chandiri kuda kusunga chete chiri important kusunga zvokuti kwanzi ifeki kana kuti chizotoonekwa newo nemari kunotenga original ini ndisiye nefeki yangu ndakadaro ndifambe nayo as long as ndakatosunga zvakatoringana ndakatoita bho lacho handimaona mamr price pinda mamr price utenge hembe makambona tichitoda kubatira zvinhu chirungu pamusoro makambozvona vanhu vatema tine dambudziko roda kubatira chirungu pamusoro kunge bhurugwa rehure handimaona kunge bhaskiti makambona varungu vane mari dzavo vaya mupep store vanenge vakazara mupepu kudai pepu iya inozara nevarungu kumuzvibhutsu zvatochiti hazvina basa zveplastiki ndokuvanenge vakazara vachinonga ikoko vachitenga mashetsi pick and pay clothing varungu ndo mashopu avo iwayo pick and pay clothing bhutsu ndoya unoona achipindira kunana anzi chiko mashopu aya kunana poloko nekune imwe inonzi harvest watota mheno inoisa mazibhutsu evarume akasimba so nokuti anenge achizati atenga zipeya rake rebhutsu iroroko acharingwenga 4 years achipinda kumapurazi nezibhutsu rake iroro rinenge riri original leather kasi hembe idzi pick and pay clothing ackermans ndo mashopu avo pepsto achibuda mapepisi akabata pasi pabheki nevana vake vachitofamba futi vanenge vachipinda mashopu netsoka vanodzika pasi netsoka vasina kana bhutsu netsoka vasina kana bhutsu achibuda mame achinopinda anenge achinopinda muzi range rover rake kana mumuziningikiri anonzi mazibentley zimota range rakapoka bhanza rinongokutedza kuti vanhu vane tunhu twavo ganda rake rinototedza kuti varungu vane tunhu twavo because varungu vakasakara venzanzira unovaona kane ganda ravo rinochukuruka sokuti akamwe kakuchukuruka so hanimaona utoona kuti ganda iri ganda remari hanimaona chero zifonda anenge akabata zipango refonda rakadai hanimaona kasi vari kubuda mupep store iwo chiti kwanzi handipindi mupepu ina handitengi mamr price vanenge vakazara imomo vanhu vane mari chichevo havashowi off ndakudza ichokwadi guys siyana nepeer pressure people with money you never asina mbona tsitsi masiwa makambomona guys achiposta pafacebook kana chii how much do you think she's worth me tsitsi masiwa mukadzi wa Steve masiwa don't you think kuti anokwanisa kuafforda kana kutenga helicopter akaimisapo makambomona pafacebook achiposta iri ndinoda mbobvunza wangu makambomona one day achiposta kana kuti bhutsu yake pafacebook hazviiti zvoitwa nesu isusu vana meli titabatirawo chirungu pamusoro nekubatawo mariwo hameno palater stage apo vanodaro usijuti kuti anzi makumbo anzi zviri healthy but hey ina handizooni healthy wacho nekuti pafamba netsoka panenge vachingotsika tsvina semate atofira aya madziko avanenge vachitsika saka uhealthy wacho unenge wava papi apa anenge apapi uhealthy Pep store ackermans mr price mr inonzi pick and pay clothing ndo mashopu avo iwayo evarungu ndo mashopu evarungu iwayo kwete kuenda kunoromba kumhanya nedzungu kupa vamwe vana pressure zvandokudzai tuvana tokazara kuinstagram twaijuku tinotofunga tikatenga mawigi waya ma16,000 ka they've made it in life
they've made it in life. Ndizvanenge vachitofunga kuti as long as ndanoputa live yangu chete ndichionekwa iyo amenoti mainchi mangana anosvika kumagara. Linet, don't mention people's names here, please. Saskana, don't mention people's names because zvinozotwistwa zvikatogwa pasipo taishaura mastay vanhu sitongotaura general life based on nyaya precious. Mastay vanhu zvinozonzi tachita vanhu malive tichidi isireda hatisi kuzvida veduwe. Hatina simba rokugwa ndakagwa nezuro zvikakwana veduwe. Zuro ndakagwa zvisingaiti. Nezuro ndakagwa nemacomments ndichipindura 1-1. Nhasi ndakatonecha ndakana energy. Handina kana energy. And mashona amenoti mainches mangana kumagumba anosvika kumausha anosvika kumagara manikai. Me I have 1 week inde ma week angu ndo market ndopuwa tinga wiki anambovera ndakatenga wiki 32 inch 32 inch yoya akangotenga 32 inch yakanodaya pa Instagram paya vakati love nema likes akamwaya ma likes zvake zvatobhadhara. Haafungi pane ramangwana. Haafungi pane ramangwana kuti mangwana kope kugara pakanaka. Ko chinozobatikawo chinooneka avashifungi as long as wigi bo red bottoms boots akaposta nzara idzi dzinenge dzakadaiso akadaiso nzara dzake dzikaonekwa dzakareba kudaiso bo. Hatitisi peer pressure isu. Rambai peer pressure guys. Rambai peer pressure. Rambai peer pressure. 35 houses nungu. Kamwana kasina kana 30 years aka. Ma iPhone 12 13 aveko mazana. Akatenga iPhone 13 hada. 12 ne 13 they've made it in life. They've made it in life. Vakutoti sisi tiri kumadheuto kunogara kumareserve kwakuno kumaprazi kuno kuFacebook. Asi vanhu vari kuFacebook kuno kako machembera akarongeka mufunge akarongeka zvokutodaro. Nemari dzehouse girl idzodzo. Machembere kuFacebook wayo akainisa vana vachikora vakadzimba. Exactly in nechinanga. Live for yourself, don't live for people. Let them mock you. Indakambosekegwa makete nangwa. Hasiwera makete ndakambosekegwa. Kana tune issue chemustudy cho. Kuna nechemustudy chanangovhara apafa ngutezwa keteni. Inini womozawo belief yedu vanhu vatema. Yekungoti ndingofa ndichingoona unge mheno zvazvini chingorona chero paine tinted glass nechingowa somehow. Ndikatika ndise kaketeni. Ndikandikukanda kaketeni ndigovhara ndichingowa somehow. Mungozivawo feeling yatongowawo so. Mungozivawo kana pasina ngikiriso. Ndikati nditorika ndikandapa ndingopangoitawo something ndikambosekegwa kitchen rangu ini asi bori toripo nanhasi toripo ndo afforda ndo rangu ndo ranaro iroro. That's what I can afford. Shakira tasadoidoiwe pane mota haisi mota yake ere pageta ani mazviona. Gutsikana ndo ritoripo iro ndo randokutofamba naro iro rikusvikira radambuka ndo wana rimwe. Iro riri ndo ritoriti iroro. Ndinoda kuzvindikombita hangu nevari kandizvipize muchikwereti. Ndipinde muchikwereti guys. Inada zvikwereti ini guys handina zvikwereti. Handina hangu zvikwereti handitodi kurarama nechikwereti chondihlisa chondirovesa nehana chikwereti chondihlisa nditenge kupinda muchikwereti nhasi nokuda kuti kwai ndoda kuzvifananidza nguo dzangu nedzatarubva mundisiye ndingazvikwanisi. Saka gutsikana nezvaunazvo mhanya neresi yako kwete kuoita izvi. Hasati asvika dhodhi anoenda kuma extra lessons tambudzai anobuda na1 oenda kuma extra lessons. Saka ari kubva kuma extra lessons izvozvi. Unoona be yourself. Tukwai kuchinzi chiwigi chakaora ndikoko ndochitoripo jara ichocho. Kuinda kunodinda notenga mafuta ekuzora anozogwana napokela waya anoita 5000. Ndakamatadza kamafuta. Hello doi, come here. And are you playing netball? Okay. But I told you to wash your lunchbox bag, the one that is in the bathing room, didn't? People are greeting you. Hello. What is it? Okay. Now you can go. You need to wash that thing. Tomorrow you're closing schools. Tomorrow? Hey, tomorrow Wednesday. Didn't they tell you? Tomorrow you're closing. Anaona. Mafuta ya anita 5,000 guys. Mafuta anita 5,000 rands. Lama, inozi lama. 5,000 rands guys. Iwo unokora 2.5. Unokora 3,000.
wotozvinyima chikawapowa pei yako zvinyima mwedzi unoya uchiti ndoda kunotenga chigaba chelama. Apa chandiri kutaura chigaba ichi ichi haisitombori 500 mils ka. I think chakadai so. I think it's 300 mils chakadai. 300 mils. 300 mils. Chigaba chemafuta iwayo. Auna mari yacho da kuisa peer pressure. Asi zvinozokonzeresa here kuti upese wadanana nemashuga daddy kuti ukwanise kundanotenga ningikiri kunotenga chilama ichocho because kuda kuita skin yakafanana neyaningi kutsikana neyaonayo. Tenga ndida ngogadzira skin guys. Inini ndida kukudza ichokwadi handimbo kunyeperi guys. Ini ndini munhu aive neskin inini naturally ndida kukudza ishua guys. Naturally vazhinji venyu moziva imondiziva imi kumvenge monyatsa kuziva kuti tinona mvenge fashion police guys. Inini hanguka I was never blessed with the skin kubva ndichikura skin yangu yaitongonetsa ndasingaiti mapimbuzi but yaingove skin yanga isinganaki chiro kutozora futa takaita se yanga ingori skin moza kune mudzimwe skin dzekuti ameno kuti mwana ngakangokuita se vokuti kwani vokuti kushata vokuti simino vokuti skin woshiya kuti zviri kufamba sei. Hanimona anonzi lama tasa anonzi lama mafuta iwayo skin yacho yaitongo muzati kana ndakaita seko zvinodai ndiwa kugutsikana singaiti kuti the best skin ever. Muri kunzwa hasi ndasvika ngo asinchasvika. Hanimaona nokuti skin yangu nevanonyatsa kukudzai kuti inonzi cream dilame ameno zvakanyogwa apa trim is what vana Nivea vose vakunotaura vashamwarika ndakavazora na Nivea vana Kemfa cream vana chi kuganda rangu zvanga zvisingabudi zviya. This is Mets, right? Mets. What did you get? Wow, 24 out of 25. Yay, high five. Wow, you nailed it, baby. Ne? Wow. We're going to do a revision of this. Ne? I want to see if you were not copying. Sharp. Cynthia, and I got muchuku Cynthia, auntie, but skin inenge chinetsa. Auntie, ndenge unengori muchuku, but skin inenge sina kunya sodi. Yanga isiri wow, se skin that no one knows me. Kune vanhu vari naturally blessed kuti anozvagwa ne skin yakanaka, angori ne skin yake ingori boy, yakangona kakudai so. Inini I was not one of them. So I had to do these things so that I can try and improve my. Yes. Hanimona. Because the skin was totally yanga iri messy chayo guys. Messy. Vanchikura mess. Ngoti ndagara ndiri munhu ane confidence andivhunduki zvekumhanya ndandicheki zvekumhanya. Ndaingofamba neskin iyoyo, ndaingoita malive neskin iyoyo. Ndaingoita. Hanimona. Ndaingofamba ndakadaro neskin iyoyo. Vanhu vachiti neyoyo ndagara ndiri munhu ane confidence anga handinyanyi kudonha confidence zvekumhanya. Hanimona. Ndozvinhu Mwari zvakandigonerawo izvozvo zvokundipa handigaye so nikungondipa confidence panonzi hapana indopinda panonzi hapa ndotokwana ipapo ndinotoenda zvegangara ndozvinhu zvakandigonerawo Mwari. Saka ndaingozobudikira nefesi iyoyo hanzi kunge ini yoko zvinayo fesi yako yakanaka iwe fesi yako iwe yakanaka yoko fesi yako yakazvinakira iwe yoko yoko zvinatenda Mwari usadaro iwe ndikakudaro skin yako yakanaka iwe indaitori nemunhu wekuti zvokutoti zvosimukadandika ichi hansi ndapedza ndichitori muprocess inozodistebwa nenyaya dzekuti ndikati mafuta anhasi aya abuda ndombomatesta pandiri ndozo saka nonoka plus inini ndiri mukadzi kana musina mbozvinonotisa ndiri one of vakadzi aiva nendebvu ndine ndebvu dzinosara dzandinotoshevha saka chero ukashevha ukadii hani mozati panosara pane black chero ukadzibvisa ukaita sei panosara pane kablack so kanosarapo so akamutambo kubvisa zvimablack izvi. Amaona ndine ndebvu idzi ari mukona ndi munhu ane ndebvu ndofunga zvinhu zvekuti mamusina mbofira makazvitarisa izvozvo animazvona ndine ndebvu ndiri munhu anoka kubva ndichikura but ndaitira kudziviga because ndogara chingoshefa ndine ndebvu animazvona saka chero ndikatoshevha panotosara pane black hanzi neni ndine ndebvu indine ndebvu manje kwete dzekutotamba ndine ndebvu chese kwete dzekutotamba andiwana ndine ndebvu chese ndine ndebvu chese kwete dzekutotamba koino ndite skip chiya andisena dzekuti kana ndine ndebvu dzokuti dzangu manje ndikadzichekera ndikakutaridzai ndikadzirega ndikakutaridzai munoita kupiri kuti sisimeni imi ndine ndebvu dzokuti dzinozara pesa apa kudai kuzara apa pesa apa kudai ndebvu apa dzinozara pesa apa ndaive nedzimwe apa dzaive apa
Hanimona ndikazoita lesa apa ndaive nedzimwe dzaizara apa ndikaita zvokutobvisa. Hanimona makumbo angu cheche wane vhudzi rekuti dzimwe ndinotora ndoshevha kudai so makumbo ndoshevha kudai makumbo angu ndoshevha kudai ane vhudzi. Hanimashona saka kana ndakatesa kudai ndotona kutotika zviri kutofaya handiri kunyeperai zviri kutofaya because ine angu I was never blessed with it. Ndopawazinzwa umwe achiti kudhara before ndatomboita zvemafuta ekulightening aya andambobvira ndaisingazori guys but kine vanga ngoshatira zvokuti muna takatosa kudai so plus muzama allergies aya ekuti unongokwiza kudai so unenge wakaita mapechi ekuti black wakwiza waita mapechi usina kana kumbozora kwanzi vakazora vakazotsvani ambe ndisina kana chandazora. That's how bad my skin was. That's how bad my skin was. Hanzi munobvisa dziwandere ndatongoona kuti zvino dziwande ndichibvisa tariro nokuti handingadzichengeti dzinotowanda ndichibvisa ndingagodzidii dzongowandawo ndichibvisa kuwanda dzinowanda zvishuwa kana uchidzibvisa but nodzasina mbowanda but dzawanda but handina zvandingaita. Hanimona ndezvekunyepa zviya yoko ndezvekunyepa zviya ndezvekunyepa makumbo angu cheche ndinotora saving stick ndichigera kudai ndichitodai andisitinazo handimashona namba regaiti mbotraya zvakare ini kutozona dziripo izvo ndakatodzirega dzakadai soka because mwana yakati kwai musadzigere uya okukumasaji akati ada kuzoita zvaizvo zvokubvisa zvokukwatanura kudai akati ada kuzokwatanura kudai so ndosaka ndisina kudzibvisa. Andimaona otherwise ngadai ndakatodzibvisa kudhara kare ndakadzikwadabura handipotodzichengeti yetimbotraya headmaster zvakare. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Haiti namba isi kupinda gay hanzi ndebvisitress ndakazvagwa nadzo ini ndakakura nadzo ndisati ndatomboza chino haisi kupinda chadzitraya manheru hanzi wevhi inokwadza but zviri nani ndinhingirire ndiwevhi ndiitwe waxing yachona iyo asi dzichimbogarawo dzisingabudi kondogodii. Wanzi Monica Meya handichina hasha handichina kuti chikura hasha ndaive nadzo iko zvino handichina kwanzi kusaidi ndinopisa ndikusaidi kwena iwe chibareta kusaidi kupi hatina kusaidi kumwe dzongomira ipapa pane makumbo chete. It's painful but hapana zvokuita guys kwadoda kuti dzibvisewo godi yakangofanana iyoyo waxing yakafanana nekuitwa inonzi chiya toitai inonzi chiya toitai tsiye iyi omba zvema wati zvakafanana zvorwadza pain yacho yakafanana. Inangu handina ku hadzisi kupinda ndidzo namba tadzipiwa namba hadzisi kupinda tadzipiwa namba hadzisi kupinda but ungagodii guys hapana zvaungaita ungadii kwaitwa ilesa haigwadze here plus mari kazvodhura here timboona pamasenza apa zvezvakamira sei because vamwe tinenge tine mapreds dzakaoma plus tine mapreds kuna wakaroorwawo unenge neextended family kumba kwemurume uko inangu kwangu kusaidi hakuna extended family asiwo kwanenge wakaroorwa dzimwe nguva inenge iri kwanditi nochidabata chidiwo hasha dzinoperedza buda haini dzangu dzakapera ini sijuti hasha kuzvitisa kuya ini dzangu dzakapera handichina hasha imi sijuti mondiziva hamudzigwi sijuti ndiwo anokudzai mucomment section umu hamudzigwi monyatsa kundiziva kuti ndichikura hasha dzanga dzakaita sei modziziva kuti ndaiturunirana nevanhu zvakaita sei nevarume asi handichina kana shungu handichina kuzvitisa hasha kuzvitisa kuya hasha kuzvitisa ini dzangu dzakapera handichina kana shungu kana kuhwa mweya wekuda kugwauya ndaita kunodenha vanhu kudhara kumi kugweru kunaitsvaka munhu kunodenha kungoti ndigwe chete ndingonzi nhasi ndagwa fight hanimaona handichina dzakapera aiwa dzakapera handichina ini handina kana hasha ini indototaura vanenge chati ndikupopota hangu ivoice rinenge asi nesingatopopota neichitoseka nechoti tikatata ndoputika nokuseka ngatati nhasha handichina hasha handina tiri jinga chaigwadzei ndikuti ndizvo zvandoda kunoita zvindakatodzichengeta kuti ndinoitiwa mwana wemushona ndezvekunyepa ishuwa here ndezvekunyepa izvo hanzi mangoromera zvogona kudara meno ini chanongofara nchekuti handichina chete mazana ndongozati handichina ndakadzikinugwa handichisina handichina
minamato yamai vangu shuwa vakafa vasati vaona chenjika, asi minamato yavo yakasara ikashanda shuwa. Zvakazi yakasara ikashanda zvisingatoiti. Zvekutodaro chaiko. Yakasara ikashanda zvisingatoiti. If you are in Durban and you need a lesser, zvino Durban kwese kuya. Auya mwana wako Magi Right guys, ndigaindinde. And group anambo approve ndinenge risiri active iro ndione. Ndigaindinde ndobikira zvana zvangu guys nemurume wangu asipo. Right one. Group. Ansati nda approve you. Ansati nda approve you. Ansanda approve you. Ansati approve you. Mafuta enyandama. Anosiyana saziso. Anosiyana. Pane madiki ma 300 kweta mahombe ma 600. Hanzi hakuna kunaka zvishwa kugwa Monica. Aurevi nema unokura une mavanga. Ngozoti tangozeta wedu olakira kuti handa kukura ni mavanga. Kasingadi ndakazokura ndine mapanga chayo. Ndochokwadi chaifunga kuti tikani pamwe ndisina tombo. Yesi Alice moyo ndisina tombovera ndakasvika panapa. Ndisina ndakatofa kudhara. Ndochokwadi chiripo. Ndochokwadi chitoripo chaicho. Asungotiwo kana nguva uya Mwari sina kukwanawo. Mwari anongokuchengetedzawo zvakangodaro. Kai ndichinda kunodika tatozotandara chaiko. Hanzi nda approve wa Mike mshuwa ere. Group primary school. Une live Yokozuna. Yokozuna ari kutani live. Hey. Haina sanda approve wai. Na sati. Haina sanda approve you. Vauzoti wandi approve yo. Sagaisa tandara ndichika chirga intinde ni chinde kande kwa Yokozuna atari kuita live right now. Yende kwa Yokozuna. Yokozuna anongori socialite anoita wa live ake. Hande itinonzwa kuti kwa kune tichibike edu tichiterera ma live Yokozuna. Bye bye guys. Tinombotandara muonai nguva yapera tiri pa live instead yekuti ingade tapera 30 minutes 1 hour uri kumakuwa uchita makuwa nevanhu vakamira kuma fence uko yatopera tiri pa live. Linda chasati vavhura. Kana vavhura nchakudzai panapa. Nchakudzai. Ndozokudjesha chatry nchazokudzai feedback yemwana kuti chakamira sei nchakudzai. Kuti nyanga iri sei. Tatotandara panapa avoida zvinhu zvakawanda tiri panapa. Hanimaona tatotandara tikatoseka tikatotaura makuwa tikatopedza zvatoita 5 hours asadzakwana. Wadzakwana. Iwe dzakwana. Tambotandara shuwa bye bye guys.